ndigara namurandakadzi ndakasvika kuna Ishe ndikavakumbira kuti vandibatsire panhau yemota. Vakandibvunza kuti unochema mota une mwana here? Ndopandakati kwete, ndikati rega ndikubatsire. Asi pakazosvika poti murandakadzi akasvika paneno nzvimbo akapiwa kalenda, takatanga kushinja pabasa kwandinoshanda. Ikasvika nguva amai vakazvitakura, hapana kana nemacomplications akaitika, vakabatsirwa mwana musikana. Wauya pano baba, ndikati chii chaunoda kuna baba? Ukandochemera motikari dzangu. Ndikati ko mwana nemotikari ndechipi chakakosha? Kasvika pakuirana kuti mwana saka zvaruti ane tu vana after 7 years. Ndoda kutenda Mzimu Woyera nzvimbo ino nezvavakandiitira. Yakaya pano ndisingakwanisa kufamba kana kumira, ndakanga ndavhimba dumbu, ndakuti ndinofanira kuoperetwa. Vakandirapa, ndikatora kalenda, ndikarara ndakaitsamira. Muri kuti mama zvimba dumbu musakwanisa kufamba, ndo zvamuri kutaura? Hongu Ishe. Saka dumbu radzikama here? Maakufamba here? Hongu. Famba iwo zvandoona ka. Kana kumhanya toona kuti ichokwadi. Yate gara henyu pasi.